Hello family, and you're welcome to Celebrity Gossip Exclusive. This is your favorite host, your boy Munya OG. You know one thing I love about Zimbabweans, tingadisana tingashora ndingaita sei, but Zimbabweans anorwadziwa kuona umwe Zimbabwean achisaizwa. Zimbabweans anorwadziwa kuona umwe Zimbabwean achitsikisirwa. As I was on Facebook na trim comment section, ndichiona ma comments evanhu vachibuka kuti aiwa mana celebrity edu emuZimbabwe mufana kuma treat with respect. Celebrity edu emuZimbabwe even mkanzi mukuwapa mari, even mkanzi mukuwapa mapounds, kana makuvashedza kutsvagewo mavhenyu aripo, tsvagewo mavhenyu anoonekera. Hamungashedze munhu akaita saEnzo oimbira mubathroom achimbira vanhu 8 mubathroom chero mkanzi mukumupa mapounds amana akusaiza level. Vanhu vabuka zvikanzi Enzo vakamuona achiimba mubathroom achiimbira vanhu 8. Zvanzi hazvisiri izvo izvozvo, zvinofanira kutreata mazimbo celebs edu with respect.